kana akasatonsabuda nomfosa iwe drama queen iwewe tosova chiti konda kutopisawo iro chedu chekuti dai zvaya paine way tagadzirwa kuti tikwanise kuita sei tikwanise kumonetize. Hello good people, welcome back to yet another video here at your favorite channel of your choice. My name as always and as usual is Uncle Saint. Chanzvazi chamai wenyu inzwaizve nyika iyi inonzi Teapot Nation. Anditi Teapot Nation iyi nokura kwayo ina sekuru 1. Mumba medu takazvarwa naana mai, takazvarwa vasikana vakawanda nemukomana umwe chete anowainina. So ndini ndakabva ndaita chigotwe saka ana baba venyu imimi vanototi atezvara kuchibvigwe inini. Saka aiwa ndini hanzvadzi yamai venyu. Ndichiti makadii kwese kwamuri muri yeZimbabwe. Nhasi ndiri kunoku kwaMutare. Ndiri kwaMutare kuManicaland. Inzwai guta rinorifarira zvakanyanya. Ndoriisa mutop 3 yemaguta akachena munyika yeZimbabwe. Munochengetedzwa when it comes kunyaya yeSallyT, nyaya yekuchengetedza nharaunda. Aiwa vanhu vekunoku vanogona zvavo. So Manicaland ndokupai thumbs up panyaya iyoyo. So nhasi ndagara nemusikana wandinoda kuti ndimbokurukura naye panapa. Musikana uyu ane gore kana kuti gore rakaraudzira achiita zvemutambo. Patoda kuti timbonzwa nhoroondo yake tiri panapa paYouth Spotlight kuti zvakatangira kupi, zvakabvepi kuti azenge ari anoziva kuti iye zvekuacta zviri maari. Hello. Makadekwa. Tinofara, unofara here? Aiwa tiripo. Anditi? Kuri sei zvakona kuno? Aiwa kuno right zvekuti. Tinotenda. Chekutanga muri yeZimbabwe ikwasei moiziviswa kuti munonzani. Alright. Makadii muri yeZimbabwe. Ini ndinoitwa SallyT kana kuti Rasta ndo zita rebasa. Alright, SallyT. Ndikazoti Rasta marasta acho tagara tiripo 2. Mukwenda wako uri nice. Thank you. Uri smart. Manje ne roho yako zvinobuda zvakanaka here? Ndiri kuona wapfeka yechimade. Zvinotobuda tongozisa mudhuku kana muheti. Alright. Hamutozobozviziva kuti mune kana pari pabasa hazvitobuda. Hazvitooneki. Siria chimbopfeka chimbosunga dhuku rako tuone kuti zvinobuda sei. Kuitira kuti vanatsoona kuti aiwa zvinobuda. Because zvakadaiwoka. Kana ivo bosi vachona bosikadzi vanenge vachitotya kuti zvadhakwa. Bosikadzi hawatombonotisi mukwendo kana taapabasa chaipo. Zvine zvazvo zvebasa. But mukwendo wako uri nice manje. Uri kuchengetedza zvakare. Isusu semarasta tinonzwa kufara. Kusimbisa. Tobva tanatsonzwa kufara kuti aiwa ichi chirasta chedu chiri kudi chiri kugona basa. Ndofunga muri kuzviona kuti aiwa musikana anotogona kusunga dhuku harisi rekusungwa, nderekusungwa ega. SallyT kana kuti Rasta. Yes. Abuda manje. Mamona kuti abuda manje made. Alright. Zvekuactezvo. I know kuti professional wazostanga gore rakapera. But zvakatangira kupi? Toda kuziva kuti kwazvakabva ndekupi. Alright. Ngati kwazvakabva zvakatangira primary. Ndiri grade 6. Alright. Pachikoro painzi padoitwa drama sort of campaign yechild abuse. So pangonzi wada kuacta then kakoti ganibotry. So pasonzi iwo chidi munhu unokwanisa pati ipi. Inoona kuti ndoda kuita mwana ari kuita sei ari kuabuse. Because I know kuti for me kugadzira musodzi 2 minutes. Alright. Ndonga yakutobuda takutochema. Usadaro. Izvo zvipo panapo unogona kutochema. Kutoibudisa chaikucheko. Aiwa saka toda kuiona musodzi asati abva panapa maimai. Inobuda. So ndava ndoda kuita mwana because to me kana munhu chiacta ndofila kuti panofanira kuva nemaemotions. Like munhu ari kuona anofanira kuva emotional, anofanira kufara, anofanira kudii. Maemotions anofanira kunge achibuda. Emotional attachment. Exactly. So ndopanda ndazoactawo ndiri mwana anga achabviswa ndikandonzwa vanhu vachiti after drama ngochigona zvabuda chichi. Ndopanda saka zvitori mandiri, it's inborn mandiri. So from there ndakagara munongoziva life zvimwe zvinomboitawo zvimwe unofokasa nezvimwe. Then a year before ndisanda kuita zvemaskits ndakapinda pasocial media ndopa ndakasangana neskit maikuru naMama V. Alright. So I was like these guys vanogona but nini I think ndokwanisa kutozviitawo izvi zvikatodini zvikatobuda.
So ndakapinda comment section vandanyora kuti I wish one day nokuita just one skit nemi guys. Hoping kuti vachaona comment yangu. Uchigambula zvako? Zvangu ndikana zvinhu zviedzwaka. Chokwadi. So ndakazogara ndine mahopes ekuti zvichaita. Then hapana chakaitika. So ndagara kuti inini ndo I have to make kuti zvinhu zviitike. Like ndozvandiri ndangoti I want to test myself. Kuti zvandoda zvinobuda here, zvandoshwira ndokwanisira kuti zviite sei zviitike. So I found someone tichitotaura nyaya ndikashandoita mask. That person anomboita zvekuimba ke achito mask namo munakambe kuto drum wake kudhara. So ndoda kuita skit na mama Vina Chiwa. Ndoita sei ndokushaza kuti ana kana connection kanchi. Ndotaura nawo dodi unozvigona here kati iwe sunsize ndoita sei zvobuda. Then vantu introduce wangu achita shoot kuFabric. Ndobva atoenda nini vaintroduce ndasenga kuna na Chiwa ana Ango ana Maisara. So wakandipa ukama yakanaka. Ndobva ndatofila kuti zvinotodini zvinotoita kana uchitongonisekera kuti ndigamuchira chete bo ndatowana mukana. So ndatowana mukana I have to show kuti ndinotodini ndozvigona. So ndopa ndakazoita skit na Ango remusikana anga achifamba mustreet zvake wakutozvifambira. Then angobva approacha chibaby. Ndopa ndakatoshuta nawo ndikarejecta Ango. Then ma-comments after manje ndo akazotinakidza pakuti ndakabva tangototi ko ari natural. So ndopana kuti saka ndinazvo zvirimo. Ndopa zvakatotangira ipapo. I know kuti kupinda pa social media vanhu vanokomenta zvakasiyana-siyana, especially those people who are close to you. Vanogona kutarisawo kujaja kuti hey ko ndeipi yamakuita. I remember even myself patakatanga kutoitawo zve-social media vamwe vaitomboya vachitobvunza kuti boere zviri zvakuitika. Hauna kusanganawo nazvo herezvo ende zvakakumotivata zvakaita impact yakaita seiko? Alright. Inini I think kuti pandakatanga social media ndichitasa comment section yanga vanhu vakandigamuchira in a positive way andonyeba. Fear ndandinayo ndewe ukama kuti wachati kudii because vazhinji vanhu ukama ino kuti vazhinji vacho ndangoti wakudii wakutikanganisa and stuff. So pandakaita munhu ndakatangaona mucomment section mangu dided wangu. Serious? Ndo vakauya. Ndo vakatanga kutouya. Ndobva like wakaisa a positive comment. I should keep on pushing out and then post your inbox. Sakati ko ndeipi yamakuita. Nikati kungotraya ndozvandakamboita mazana. So he was like ndachitotyoti vachati wakudiko wakubhaisa chiti. Then he was like ita zvinoita sei zvinoita. So to me it was something chakandimotivate andonyepa. Then the same thing na mama wangu, my brother, utoona nautangofona ko ndaona skiti naiwe mama wachitoti ndakazviona iwe drama queen iwewe chichi. So angari ma-positive comments. Mostly angari ma-positive comments. Alright. Tiri papo ungambotudza here kuti zvakamira sei pamarital status? Kana kuti relationship kana kuti zvakamira sei? Alright. Inini ndakatorwa. Ndine munhu wangu. Alright. Married. Alright. Why ndabvunza izvozvo? Pawakatanga kuita zve-maskits zve-online, were you already married kana kuti wakazoroorwa after? Ndanditori married. Vakati chii? Because toezo ndo vamwe mapartners edu ndo vamwe tinoda kuti yei vatinova worried now. First thing chandakatanga kuita andinangotanga kuita zvemaskits. Takatogara pasi tikatotaura ndozvandofunga ita sei kuita. So ndakatozotanga kubudikira pasocial media tatotaura nezvazvo kudhara. So he supported me kuti akazvo zvadoita ita sei achimhanye mai mwana. Saka ndandine full support. Serious? So kutoti number one supporter wenyu ndiani? Fan? Kana akasatondisapota ndomfosa. Panobatwa munhu kola kuti shamwari kwakuita like and stuff but he's my fan. Ndo number one. Handidi? Ende munonzwa sei muchiona kuti family kuana dede ana mama, my brothers, you know those people you might be worried about uchitanga kuita chini. Sure. And your spouse as well,
they are very supportive. Zvinokumotivata inhangu side kwangu kuvaona vachindiSupporta big time daro zvakandimotivata kuti ndirambe ndichienderera mberi like unonzwa kamwe kudoramba uchienderera mberi because uda kushowa kuti ndinotozviita zvinotodini zvinotobuda saka unongosingadi kudisapenda vanhu vakakupa support saka zvinoramba chingondipakadza spirit yekuita keep going ndichingodi chitoenda ndakadaro. Anditi kuchechi munoenda kuchechi? Ndoenda kuchechi. Kuchechi vakanoti kudi why ndoda unatsonzwisisa kuti because I know kuti zvinhu izvozvo kune vamwe vanogona kutoti hako zvinoitwa nemunhu anonamata here zvamakuita izvo because when acting nana nemacharacters akaita sana mama V nana maikuru kune vamwe vanhu vanotomaataka macharacters iwawo zvekutodaro woonekwa uri kuassociata nawo vanonotowo kudii. Alright. I think kuti in my case kunyaya kuchurch handina chandakawana from there because chandakarealize most people are close kwandiri especially vechikuru havatozivi vamwe vacho kuti zvandiri kuita because vamwe vanotozoti iwe ndiwe here wandakaona pepe like sometimes dzimwe hembe dzatopfeka dzinokuchinja vanhu vangonorealize kuti adzorealize ndiwe then kana azorealizewo plus amwe isusu kuchechi we are not that zvekudaro kunyanya participate zvekuzikanwa exactly tisekubackseat ndimune muchitotsurwa nekudzidziswa handiti saka kuchechi hazvinomboita effect maybe vanozviona havasa vanombo or anything alright tiri kuti Sally handiti wapinda mune zveacting watangawo kufamba muroad do you still remember pawakatanga kunzi I know you from somewhere? I know mokabvunza vakawanda vawapinda musocial media unosangana I know you from somewhere ndoonoacta nana mama vika iyo nana maikuru nana saka wati wacelebrity vanhu vakutodi kukurecognize vamwe vakukumbira maselfi newo pazvakaitika izvozvo uchiremember ndekupi ende wakanzwa sei? Alright. Pazvakaitika kwandakanyatsoona kwandiro rega ndichange chiri pazvakaitika ndakatosova chiti konda kutopisawo ndakatoshaisa ko ndamusele like kuti iwo to you zvinhu zvino zviri ordinary then you realize kuti vanhu vakutokuona semunhu ari extraordinary waceleb wakudii ende ndandiri kuchikoro paMTC apo. So vanhu vakatanga kuti kana uchisvika pachikoro isongotira mwe vanhu kuti hatinyanye kuda kuzikanwa stereki so kungonzi mem mirai ndimi utakaona pepeke mimi ndiwe iwewe rasta so I was like unotonoti vanhu vatochinja attitude vanhu vakukufarira wakuda makuti tokutsvaga sei towana papi mavideos ako and stuff vamwe vachiti muceleb wedu because you realize kuti iwe unongoshungoti just munhuwo zvake wotonoti mumwe munhu anofara zingaite kutadza kana kudya achitotaona muceleb nhasi iwe tosoti inini it's something chekuti ulipotonoti saka zvandiri kuita zvekutoita sei zvekutoendeka zvekutofamba. Ndanzwa mataura zvepaMTC ndo pamutare teachers college profession zvakamira sei? Ndiri trainee papapo. Alright, muchiri student saka zviri kufamba zvakanaka. Gore rechingani? Ndam second semester but takatopedzisa ndakupinda mu3rd. Kurova kuti muri kuchikoro ikoko hamusi makutowandira kuart here? Ndiri chikoro chakanoitika kuti pandatanga kusvika kuchikoro ndandisingada kuti vanhu vazive like ndangofila kunge ndasingada kuti vanhu vazive then so pakadzi ati plus nearea yangu yandoitira manje neart azonyatsofaridzana zvinonditorera time which area yandospecialize nayo manje haina that time yekuti nyanyo explore and stuff. Kune vanotoitawo izvo zvakatomirira ikokoko so handina kuita zveart. Aiwa, ndofunga muri kuzvinzwira nhasi pandiri kukurukura nenew talent and ma-upcoming artist. She is an actress, she is a trainee MTC here in MUTARE. She is a wife, she is a mother as well, right? Yes. She is a mother, she is a daughter, she is a
zvese aditi maive kuchechi futi ndofunga muri kungonzwa jeni yavo kuti zvakatanga sei. Iye zvino vari kuacta vachipusha maskits vachikolaborata nemamwe maactors makuru neadiki. Dream yenyu toiziva kuti tine maactors nemaactresses akawanda muZimbabwe. Dream yenyu ndeyekumboita kolabo nani. I know pane yakatozadziswa yekukolaborata nana Mama V nana kuvamwewo muchimboonawo pasocial media. Alright. Vamwe vandoda kuita collab nawo. I think Yaya. Pane anonzi Koni. Alright. Alright. Then ndingangoti ndiwo. Maybe na Madam Boss. Alright. Yeah. Nana Mighty Jen stuff. I think ndiwo vanhu vacho. Alright. Aiwa ndoizoti pazvinoita hapana chinoramba. Hapana chinoramba. Muchiita zvekuacta kuchidaro. This year muri kutirongera chi? This year. This year tine something chatakakurongera. I think kuti mai kuru ndo achita sei? Achakudzai. Achakudzai nezvazvo. Zamukona takatopfeka hembe dzebasa. Alright. Samabvira-vira. Mudzimba umu. Tongokupai kanzwisa kuti muone zviri kuuya. Aiwa tinotenda. Vanoda kubatana nemi vanokubata ipapi, vanokufollowa ipapi. Alright. Munondibata pa Facebook ndonzi SallyT, pa TikTok SallyT, then pa YouTube ndonzi Rasta. Alright. Alright guys, ndofunga muri kungozvinzwira SallyT and Rasta on YouTube. So imende munofollow and munosubscribe. Tinge tiri tinombosupport musikana pakuita basa rake sewechidiki. Tripana pa program Youth Spotlight. Ndezvipi zvamuri kutarisirawo kuti daita batsirwa nezvino kuti tinge tiri tinoipfurira mberi tinoenda kure nebasa redu kune vanosapota kunzo. Alright. Ndikati chinhu chihombe issue yatinosangana nayo sema-socialites inyaya ye-monetization. Alright. Kana tichipusha mabasa tochinoita sire kuzowana something handiti. Of which munomu kana chitasa pa Facebook hatisi eligible for monetization. So chishuwiro chedu chekuti dai zvaya paine way tagadzirwa kuti tikwanise kuita sei? Tikwanise kumonetize. Plus tichikurawo sesu kudai so vanhu tokumbirawo mutipewo mabasa please. Alright. Ma-adverts tikwanise kudini? Kuwana simba rekuramba tichienderera mberi plus tikwanise ndokuti tikwanise kuwana maresources ekudini ekushandisa. Aiwa ngativasapotei zvinge zvinofamba zvakanaka. Tinofollowa, tinolike, tinokomenta, totaurawo kuti aiwa totaurawo zviri positive patinoenda kumapage nekumachannel. Thank you very much SallyT. Okay. Nekuva nesu nasi. It's my pleasure, Uncle. Thank you for having me. You are welcome. My name is Uncle Sainda. Ndanga ndichitaura naSallyT. Tiri kunoku kwa MUTARE kuManikaland. From Uncle Saint neSaint TV crew. Saint TV crew. For now, it's much love and God bless you.